Tonobotaura nyaya yaPhilip. Then Philip owns a lot of percentages in Harare. That guy who can be 10 word probably 10 word yes in the yard. And it. Kwakuya wapana ana chimombe. Vakabao ndisusu. Vanenge vabao. Kwakuya wapana ana chimombe. Atsuta vasikuda vanobao. But the idea ndeyekuti vana vadiki kaya new generation. Ndobva yauya. Dauti unzwisise izvi. Unoziva here kuti as we speak izvozvi Philip anotorwirawo mbinga. Iwo paunenge uchiti hai ini ndikurwirawo mbinga yange kukasira. Philip anotorwirawo mbinga. Izvozvi anotorwawo kutochema kuti Mike akatorere Scott. Wezi unoziva kuti pakabviswa Mike pakaiswa Scott as president. Scott aiswa as president. Ameno kuti what happened? Scott ndobva na Mike ayombomira pane mbinga mbayaenda ku EEG manje. Saka AAG yakasara izi ya idol kusina deal. So whatever company yao yekutengesa mbudzi whatever mbudzi dziri kutengeswa Mike ndo associate naye ichina mari. Sei tisiri kuda kufadza vanhu nokuti tikaenda kumalocation tinonovakirawo ma-community centers, tikasvika kumalocation tinovabuildirawo something. Indava chii kuenda muri kufocus on kufadza vane mari kare. Nyika yakaita zvayakaita izvi. Every day tinofana remember muri busy kurwisana na Mike kurwisana muchitorana na EEG na AAG what ikoko. Muri kurwira relevant yeikokoko. Ko focus on kuti ko zviko zvaitwa na uyu zvaitwa na uyu zvaitwa na uyu zvekufadza vanhu vamuri kuda kuti vazovhota vacho vamuri kuda kuti vaunganidzire 5 million votes. Because let me tell you, these lobby groups, they are very, very affiliated when it comes to politics. You need to be straightforward. When you're a businessman in Zimbabwe, you need to be straightforward for your success. You need to be straightforward. But when it comes to lobby groups like this one, Philip Antonio Mbinga. Arikushamba na Mike kuti Mike akanditorera mbada yangu Scott. Yo ndopori kuchema kuchita mbinga yangu inotengesa ka Philip chiyangwa ane karikri atorwiro mbinga. Torwira chemo. Ndakambokutuka ndaya kuti musarwire mbinga but it's fine. Ndatozorealize izvezvi kuti Zimbabwe soka. As we speak, bogus charges, what, hey. What, Zimbabwe. Never stand in Zimbabwe. It's easy. But I was going to go to the state rather than the Philippines. I don't know, Mike can turn like a Scott one. Because he found a way to Scott. Now, Mike, one, two. But I tell you, I'm going to call
corruption, baby. There's no corruption, baby. Corruption. We are fighting for corruption. There's no corruption, baby. There's no corruption that is happening, baby. If what you even the feeling dictate, I'm going to do my uniform. See a pass. Come kuraka. Vana feel unozati mudhara to appreciate that. Mudhara. Chitisira iwo kakapana zvikanei. Ndonyetri kushamba nayo ka. Tikuda vana vadiki vagara mumapositions of power. Tikuda vana vadiki vaite zvakadzakadzakadza. Tikuda vana vadiki vasumudzirwewo. Chisiyai kamutisira vana vadiki. Chisiyai kavana vadiki. Ivana Mike iwawo zvapana. Mike anogona kakasiyana kana 3-4 years nevana vaFilipi. Vamwana Philip kavanzwa mazera avo kutishamisika. We know them. And Bruce and those people are old. Those are his children and blessing one. They're old. I mean the guy pakapinda wolf. Paimba daikuri kwedu machembere taipururudza mpuru. Philip akabvunzwa kanzi yo Philip wolf unoifarire because wolf yaipisa ipapo Nissan wolf ye. Yaipisa ipapo Nissan wolf. Philip Nissan wolf unoifa zikanzoni and drive a lorry. Nissan wolf iyo and the gorilla yakapinda a long time ago. A long time ago. Philip didn't drive a lorry and in a class 2. I China. We accept you, madare. You will in a family. We to go back as over 4 foot is mysterious family wachona. Eka. Magaita kapenyu pakapanaka. Chisi ayapana vachirana chinu ichi. Mapolisi zakakosha. Inini manje and kon awugone kuya pamberi pangota gringo tomtuma because kana ndikadzingwa kuijini ndokwanisa kungomira pachena ndoti ipo ndidzinge andakana basa nazvo because to be honest with you kana wakasangana naye Mike ukambvunza kuti Mike ndione watuma tungu anotokudza dano ozi chino kazhinji kacho vanhu vanonzi vakatumwa vanopiwa mari nanipiwe mari nansandambozva kana 1 rand dzavo vanhu vese kubva kuna Philip even kwaMike kwacho enonomutsvaga Mike usangana naye umubvunze nei Mike wakambopawo gringo here mari hapana saka kangoti usina basa tokutaurawo kuti mukuita zvisina basa apa because nyika haisi kuda vanhu vanotengeka. Nyika iri kuda vanhu vanoshanda vobuda pachena votaura kuti izvi zvakadhakwa blood shit. Whether it's ZANU-PF, it's MDC, it's CCC, kana zvinhu zvakadhakwa ngazvitaurwe garai pasi mutaure kuti izvo zvakadhakwa izvi like izvezvi so. What hurts me, we have people that we don't say shit about because we are scared of them. We don't want to say anything about them. Even Chamisa right now, Chamisa nobody wants to say anything about Chamisa. They are not doing anything. You have a political party. What is it that is needed to the job? They abandoned that guy. Whatever that is happening, he's not involved. First, kuna kansela kariku brewery. Koteka kansela, si kansela iroro. And it's not the kansela around the MP. I'm not sure. But what I will tell you, yeah, is a kansela. Makansela ninga lopiwa $100 RTGS, maybe $100 RTGS, I'm not sure. Makansela kuna kansela ari ku brewery kublawayo. Kansela yeye ndewe CCC. Yeye aisu ndakudzeka nekuzana vakaporonga tovaudza vekuCCC vakaporonga tovaudza uyu ndewe kuCCC uyu akanotora golf course ndokubva acheka golf course nepakati ndokubva avakadzimba. Nobody asked anything, nobody said anything. Wopo did not come and say aiwa uyu ainde aine nzvimbo yese iri yake. Wopo did not come and say ainde pasina kushandiswa mari iyo kunotenga mishini yekuti parire nyatswa. He did not say anything about that. That guy akacheka golf course yese yekanzuru. Apedza kucheka golf course yekanzuru ndobva avakadzimba personally ndobva kudzadza angu dzimba mari ndichazopai kana dzatengwa ndokubva atenga kuvaka dzimba ndobva atanga kutengesa dzimba. Anofamba neferari izvezvi
one of the most expensive Ferraris. Not just my Ferraris, and my 30 cents, number 10 Marado. Zopisa Jazz. Zopisa Jazz. Zopisa, we are enabling nonsense. So, Munika maybe. Even you cook with Pedu, Quachu Zanupia. Could I enable nonsense? Not say I don't put as much of finances. Shouldn't be also a diplomatic passport. They are being enabled by people who are in power, so that the power. Why are you stretching power? Why in the Murgu stretch a power, Mr. stretch a wealth? Pamaita 40 million, so one. Anota mine yekuti no pamaini apa inina panakana anondiudza maini iyo ende yangu panakana anondiudza nonsense pamaini iyo maini iyo inenge chibudisa kana 50 kgs dzegoridhe pamwedzi anouya muHarare nechamwari dzake vohla mari iyoyo vari vairi